busana nakasila wani sitaenda kurufu apa ndotsaka kutsvaga mari yebhazi iyo inge yebhazi ne$20 zviri mukuru aiwa basa ndisingaziva kuti kuda kuti zviri kuti kwafudii kuti mubvusa haana kutitsanangura haana kutora tv zviringana vakatitsanangura mubvusa kuti ini motsvagai zvisine mukachitaura kuti tinonotsvaga ngoma rinoona Wakapumula uroyi tindwena wakapumula sei akanga ari mani usati kwanyanya kuita mani mukomana uyo akauya achimba inini takanga ndikusekweranga baba wari kumusuwo kwedanga muyadhi medu ndikati tinaye kamombe kacho kabude kapinde isaitochipa kabuda nako kamombe tako kapinde mudanga zvino kwabva baba waya waisatoti mani mukomana uyo kwabva muri kuvheneka nyama yamakauraya muri kuvheneka nyama handina kudaira baba andibhati nhasi kana mamuchida inini wamuri kuvheneka nhasi upenyu hwenyu hwapera achibva anoda kuti akwire padanga pageti rekwangu achibva pasi abatwa nemusikana wacho rambe achingondenderedza ini kwobva ndasvikawo manzini kapinda kwobva ndabatawo kwobva ndavadhonzera mukati wachibva wakutsikira mukati ndeyadzedei yabva auya manhinyanzi upenyu hwenyu hwapera wamakadya ndiyeyo mai zvandakataura kumakuwako kuti mayana ndivo wandaitaura ini mayana kumakuwa zvandakataura kumakuwa inini ndadzivisa ishe kuti regerai nditaure waroyo wauraya munhu mayana ndimi muri kutovheneka nyama yamasiya madoneza nyama akatambudzika mwana iyeyazasi akaunguka akada kupinda nepasi pemapango akadzoka akazozonzwa nehanzvadzi yacho kufundiswa kunze isu tiri mukati meyadhi yedu hatina mbobuda ndakabatwawo wangu ndikati musabudeba mwana uyo anokukuwadzani haichina simba kwabva tatodzokera kuma3 mangwana acho abva auya kuti masikati abva auya kuti hamuna kuguta nyama here masikati zoro kadai sengodzini hamuna kuguta nyama murikamba muchingozvengereka muri kuda inini here handina kudaira handina kumutuka akanaa obva ndadzokera obva ndaenda kwacho obva ndadzidza kekutanga kacho ndakatodzidza kuti kwashe ndozviri kundiita mwana iye kwabva aenda kumba upenyu hwenyu huri kutopera manje saka ndakati ishe akati inyenyi handigoniba tanga ngaikwire kwani kwamama saka makaona ndakasvika pamusoro eZimbabwe inini wakanga uri musi weSondo kuma9 dzemanheru ndiri kubva parufu pemukwambo panga pafa mwana watete fogeti ndakange ndasvika padanga pawatekeri saka panga paine chinhu chakasviba chakanga iwo ndiwo wanga wari watekeri ndazoti munhu kana chii chakasviba takatonona kudai ibererero chiko chiri ipapo icho kana anotora domo kuti ndiposere chinhu chakuti ndione kuti chii ndopakabva pasimuka watekeri obva watitochigara tikanzi aiwa sekuru ndiri kuvheneka mombe yani ndiri kuvheneka mombe yangu ndikati watekeri muri kuvheneka mombe yenyu chipo ndinabvira kuti iberere chiko chiri apa zvomapero zvaari kufamba kudai izvi madii kudaira kare kare ava mbuya ava zvavari kutaura zvekuti kowaona ina ndambotaura nambuya ava kana mbowaona asi nemuzukuru wangu aiwa takataura mbuya pamusoro chokwadi ndo chakanaka ivana sekuru ngatauriri ngataurira mari dai zviizvo hakuna kudai kusimuka kuuya kwamama tikazoenda kwatakamiri tinoenda zviiswa
naenda kuti tamani uchipinda zvini mwana hati mwana bangu mwiku mukaona munhu ane vanafu hati Zanzi kwaishe wakaratoramba kuenda kukwaishe inini handina kuramba kwachangamira wakatidaidza tikaenda tikatoedzaniswa nemuzukuru tikatomhoresana avo mbuya ndikati aiwa mbuya handina kuvaona kwaishe yakapedza pakuti kwachangamira wakatiendai munogarisana handisi kuona paine nyaya bane kuti avo mbuya avo handina kuenda waita sei ndawaona changamira wakatiendai munogarisana mhoresanai muri imwe chete muri paukama ndizve mambo inini upenyu mwana uyu kubakuchichoro handingambomunyepere zvinhu zvipo ini ndaitowa kuseri kwedanga kuti nditenderere manje sekuseri kwembao kuti ndiuye kumusuwo ndiri kuti vhenekai mhuru ipinde mudanga akuti handina kuvaona ndikatotaura naye ndakatotarisana komasikati ndakatadza neiko haana kundiona kumatsiri haana kundiona handina kutaura navo mbuya tekeri wakadzoka kumatsiri wakataura naye ndaitaura nemuzukuru wangu ari pamba pamaiguru wangu pamukoma filimu uchitaura naye kuti ndikati watekere ndonyaya mungaendisere kudare kuti ndakati iberere iro shiya hapana katuka umwe kana kudii ipi ndonyaya here yamaendesa kwachangamire tichibva taendesa kwachangamire tichibva tandosanakudzirana ipapo nemuzukuru kwakutowirirana nemuzukuru awo handina kumbotaura navo chii chakanyatso taura tinzwe inini kuda kuti ataure chokwadi chaizo hatauri chokwadi chitaura izvakaitika zvakaitika ndezvekuti uyu zvaakutaura nezvataurwa namai ndizvo chaita icho saka ndiri kuzviringanya mai zvechokwadi danga rangu pamunjira so ndine kamhuru kanoneka kuda kangotanga katapa tabva parufu pakogebva saka muri kuvheneka nyama imune kaukauraya munhu kakasuna mukateni ukuti hatina kuzomukwanisa akutomutata ekutodaididakubativanamaaaa nyanzvadzi yake akazouya ichinunga ikamutadza kataure chokwadi aichi chokwadi tanga akutaura akataura chokwadi kuna munhu aida kunoma kudaidi kana kuti aya akati dzakatagadziswa akataura chii chaizvo mashoko akataura ndeyekuti chii mashoko akataura akanzi muri varoi uri kuvheneka nyama yemauraya neramai wenyu zvesaita nyaya dzezvisingakuita akandituka zamai dzese iyo wadare zvazvinoita ndezvekuti kana masvika padare ramambo makone handinori kunoitira zvaunenge uri kungofunga kana ngotaura zvaunenge waita idi ndo rinodikanwa imimi mitauro yenyu iri kunzwana nedare asi manje mitauro iri kutaurwa nambuya nasekuru avo hamusati mapindura chakamiri muvataurire kuti chakaitika chaizvo chaizvo chii nekuti mukangotaura izvozvo bedzi kuti ndakaona vakatonona hamene kuti muruda kuti nyatsotaura ipana changamire nyaya yenyu ndati dzanga dziri dzekuma9 dzeusiku ndiri kubva patetebhiya panhamo yemuzukuru ndiri kukwira ndaona chinhu chakatonona ndikati iberere panga paine mwana wavo anodzikirira akakawaka dhirori rake pasaida parakadhemisi ndikati iberere chiiko chwatekera hauna kusimuka pawakatonona paya indabva ndaenda kudhirori kwakunononga matombo kuti ndoteme kuti ndione kuti chii ndopakabva pasimuka watekera wachibva wati tochika zvikanzi inini ndiri kuvheneka sekuru aiwa ndiri kuvheneka mhuru yangu ndikati watekera chipo richandabvira kuti iberero chii here izvo muri ipapo imimi makuti ndakuvheneka mhuru yangu chipo rindabvira aipa musina kusimuka kuzopedza tochii handaenda tokutemai matokwayo ndini richard ndiri kutaura nawatekera mbuya handina kumbowaona
kuti tidimbure nyaya changamiri ndiri kuona kuti baba vaka havasi kutotaura nyaya yavo zvakanaka. Nyaya yataurwa nasekuru ava ndo yakatoitika iyoyo yekuti vakanomukira sekuru ava zvekutaurwa nambuya ava. Ichokwadi ichocho chakaitika, ivo varongoti bedzi handina kuzviita, asi tiri kuona kuti ndo nyaya yakaitika yekutukwa kwavakaita ava nekuzonovarwisa panguva idzodzo dzaruta. Mambo semamirira enyaya ichokwadi kutukwa kwakaitwa nambuya ava. Uyo ari kutuka uroyi mavheneka nyama yenyu nyama yenyu, saka akazodzoka zvemasikati kuma3 ndopane nyaya ipapo. Akazodzoka zvemasikati kuma3 zvokuti zvandakakutaurirai kuti nyama yenyu zvandaitaura kumakuwazve ngezvechokwadi kuti ndimi waro. Saka pane chine chimwe chapfuura ipapo. Pamusoro imambo ndimukutaura kudara wanamombe ndakandiriko wachibvunzwa naisha changamire wakabvunzwa kuti tipei chiri uyu aibva atsanangura zvinotsanangura kwayo ava tsanangura ava chindwa mai mbuya teke vachindwa vaiva kuseri kwedanga wobva wabvunzwa naisha iwo wateke zvikandima wateke mai avo vakaona naye nemwana uyu zvikandina wateke havana kuonana. Ndinoda kupika chokwadi chiri kudai kwanyangu vakati havana kuonana, vakaonana nemwana uyu kuti ava wateke uyu achikwira kumba vatekera vachienda kumba zvaa zvemasikati dzimba yakandifamisha. Asi munoiva kumakuwa muripo kumakuwa taiwaro yakataurawo panhamo akati chii kumakuwa akati vakadzi wangu maita arwisa namai ana mukadzi wake ava mbuya kuti kumakuwa vana kwedu vakanga vari kumba navatekera vacho vanga vari kumba kumakuwa vana kwedu. Ndofungidzira kuti pane akanotaura mbuya tiri kuti kwanzi mai ana uyu mudzimai uyu anobamaona mukadzi wake anonzi mai ana ava vakunzi mbuya tiri havachanzi mai ana. Akati mai mukadzi wake aita sei? Akataura achiti mukadzi wake aita sei? Uyu akati wakadzi wangu sadaro ndaitaura paurora hwayo iye anaunoziva kuti aitaura akataura kuti chii makuwa akati mai kuri maita arwisa namai ana vakadzi wangu musazodaro ba kudii mwisho wamuvira pamakuwa. aiwa zvemawataurira avo ndo vari kutsanangura namama. akati musaite sei? micho inoita warora imwezi inoitwa makuwa tese chaitiwa koyanaishe yangu tese chaiwapo atibutisa Mbuya nasekuru chichonga nyipiri kumuzukuru ivo tashaya kuti chichonga kudai anga ari mazera muchete taiti mino kuti chakumakira nachii changamiri pangatadze unyatsoonekwa chokwadi chiripo chaibati nyaya iyi vana mbuya nasekuru vakatukwa nekuti havana chavangamakira nemazera mamiriro akaita hanzi chimbomirai pane pamusoro yowoshi ini ndaniendisipo nandirwara iye hanzvadzi yangu imukwata umusukuru wangu chokwadi chakaita ndechekuti ndakabva ndafonerwa ipapo pamakuwa chaipo kandi sekurumatsika zvanyadzisa zvataurwa hanzvadzi yenyu zvanzi munhu uyu ndiauraya chii mwana wakatekere pamunino uyu nenyaya yehuku yakanga yashaka kubva yaonekwa. Hamena ndiri kunyepa ndakafonerwa nemwe hanzi dzangu maichawanda ndikazofonerwa zvenabhezero nyamunhu kasekurumatsika zviri kuno zvinonyadzisa ndimi sekuru vatiri kutarisa ndozvotaurwa hanzvadzi yenyu ndiyadya chii uyu tekere anonzi ana akafa hakusiri kungonetsana kwemhuri here zvapera
then kumanheru futi vandafonera zvikanzi mukomana uyu auya futi achipopota achinzi nyama yanyama anoda kudya munhu iye haadini haiti dai possible anoziva kuti inonetsa so kuti goni ndauya nemarekodzi achandaifonerwa the foreign day rutara kuma3 vauyazve masikati pandafonerwa. These are old people pandafonerwa uyu nemuziva wese ndovaziva papa wangu wakatororerai kugwagwauri kuti because of these people asi tiri kuti kana muchinge vana vadika ngavadzidziswe hunhu musati mukaona vanhu vakura makutovaroi mungamwa doro moti iyeye toda zvine hunhu. Ndine mamwe mazuva wakataura jona ada kusununga iche wakati garai ushe wakaita kutenga hauna kudare here pamakuva ipo zviri kufonwa navanhu zvitauri asi toda kungoti kugadzirisane mugare zvakanaka nemhuri idzodzo. Ini ndauya kuti ndikunzwa kuti mugarewo zvakadini zvakanaka hazvina kunaka nyati vanhu vakura unotaura zvimwe zvinhu zvamunofurirana muri kudoro hazviti bvumiri kutaura zviya ipai chiremerera vanhu ndokuti inzi nyika hazvinakidzi zvinonyatsa kukwakwauri shamwari yangu vanokubatsira kwaka zvakawanda kwagaura uchiuya kumira kwana sekuru vangu zvakashata zvatenda hangu nyaya yekunzi handishe mambo vari kuvhunza Kwanzi chero mbudzi nhatu andula uri kwane mbudzi nhatu ndizvo makataura kamwe hanzi ndo zvamakataura here kuti muda kuripwa aiwa ndine ndaitataura kupi akadama ndaitosha aiwa kuti pamakanyoresa makati munoda uri kwane mbudzi nhatu handiti yakati mombe mbiri nembudzi hanzi mombe mbiri nembudzi nhatu akanzi chiri mbudzi nhatu but vakuti pamwe mabharani akanyora zvisizvo vanopindura kuti mwake mombe mbiri nembudzi nhatu right munoti chii wadare karama ndiri kuona kuti panyaya iyoyo angaripa hake imwe chete nembudzi iyoya kuna mambo apo notadzira vasharuka vakadai vasina zera naye apa ari kutoratidza kungwara futi pamberi pamambo haasi kubuda nechokwadi izvozvo zvekushora mambo nedare ravo anofanira kuti abvise mbudzi inouya kudare munoti chii vana vadika vakasarangwa zvinesimba vanoramba vachienderera mberi pamombe mbiri chaidzo chadzakagara kudzibvisa nembudzi nhatu mbudzi maiaombe mbiri nembudzi mbiri dzakudara mambo nokuti akashambira dzomambo zvese kuratidza kuti haana mweya wakaita kana akaramba zvakasimbirira hazozviiti futi maiwopuwa mbudzi 4 imwe chete kuuya kudara kuita mbudzi 5 unobvisa messenger kuti andomude masama zvanzi namambo makabvisa mari yamakapa message akabhadhara 40 handiti $40 wakapindurirwa nemunyori $40 takuudzai baba kuti mubate mwana wenyu asazotuke mabhishe nekuti kana achituka kuti akabhadhara mari kuti aiswe ishe ari kutotuka kuti inini unenge kutuka inini kuti ndakaita chioko muhomwe iti takauya ikoko tikaita selection hamuzviti zvese unenge kutotuka hurumende saka ndati unofanira kubhadhara mombe inoya kudaro nenhau yekutuka kwawakaita uchituka kuti ishe akabhadharwa agara pasi paraishi saka unofanira kuti uripire mombe yekutuka mambo naishe hazvibvumiro izvozvo saka unozvibhadhara riva
hani aunobhadharisa unohani yekuda $40. Ndofunga kupera kwaOctober ndokona kuzotsvaga mombe dzechiuya. Kupera kwaOctober unyora October 30 kana asina kubhadhara October 30 moya kudari tonotora kumba kudanga kwamboa Usikadai kulipira mume mtu wano